sikatendesaka wakatorasika tifambetesa zvite vakaandastenda kuti pane panogona kuvhiringika mumwe mutende pane dzimwe levhel dzekutenda but anenge atoriwo mutenzi chimwe chandakadiscovha kuti levhel dzedu dzekutenda tiri muno tese dzakatosiyana kusvika nepavafundisi muchaona kuti zakariya baba wajohn the baptist ari pakusevha ari muhall of the holies muangel gabriel wakauya kuright side yeouta akati zakariya munamato yakuwanzwika uchava nemwana ende mwana uyu uchamuti john zakariya ndokubva atadza kutenda but ari pabasa rekutenda ende ari muhall of the holies achitoita basa ramwari ende achitombobuda imomo achiparidzaura achipa meseji pane imwe meseji yakamusvikirawo akanzwa kuti yaite so hazvina basa kuti munhu ane title hazvina basa kuti munhu ndibishop pane dzimwe nyaya dzinogona kurema kuti munhu atende saka mwari wedu ndimwari ane rudo uye nenyasha neso haagone kuti jaja but zvichida sevanhu tinogona kujajana kuti kana ari mufundisi but inde asingatendewo zvinhu izvizvi thomas is one of the disciples but ari kuti varume yamaparidza oza zviri easy kuparidzira vana vesangano chakaoma kuparidzira vamwe bishop vobva varegera futi kutenda because thomas mufundisi thomas anofanira kunge ari tomhanyisawo meseji yakristu but yakristu yacho pane payamuremera mbichana nyaya dzinorema mukunamata dzirimo saka makaona peter akambobvunza jesu kuti munhu anganditadzire kangani ndichiregerera kureva kuti nyaya yekuregerera vanga vainzwa but anga akuda kushanda nefiga kuti munhu akasvikawo kana pa15 kana pa40 tozoona todila naye sei kureva kuti peter akaexposa the human nature yekuti forgiveness haisi human nature forgiveness idivine nature of god nekuda kwekuti munhu pane paanotolereta kuitirwa zvimwe zvinhu but zvinhu kasvika pane imwe levhel haakwanisi that's why peter aida nhamba kuti angatitadzire kangani kurati haasi kutsvaka forgiveness ari kutsvaga pazvinogumira kuti atange kuita zvinhu zvake so there are times yekuti tinogona kujajana tese tiri muchechi tichinamata tichiti aiwa but atadza sei kuhendla nyaya iyi nyaya iri easy kana nyaya isina kuhita iwewo muridzi wayo uye nekuda kwezera renyaya yacho izvezvi pakaita munhu akakubira kana diary kana bopoint kana bible ndikaparidza forgiveness unotobuda muno muchiti chokwadi pasa zviri right but ndaparidza forgiveness mwana wako akarepwa nemunhu waunotoziva ari panext door sometimes unoti pastor dai manyatsounderstand why because my issues akava different nemalevels akava different hatireacte zvakafanana vhangeri rinoita izvi rikaparidzwa dzimwe nyaya dzaunoona kuti it's okay it's okay but pane dzimwe dziri ebit tough zvekuti unotaiwa we need to sit down so thomas remains an apostle remains bishop remains a pastor but ari kudira pachena wange kuti varume tinoparidza evhangeri tinoriziva but ichichi chekuti mukuru amuka nemaroerwo akaitwa ndichiona nemabayirwo akaitwa iyi inotoda kuti ndimbopindawo pamav11 besides preaching so rimwe dei vadzidzi vari mumba thomas was with them kurati kuchechi haasi kurovha but anika meseji kaasingatende muchechi yake ende chechi yacho yamugamuchira hayo kuti haa vatende zvavo but chingouyawo tingoita fellowship tese so nekuda kwokuti mazuva avaityawo ndokubva vangoswera vakakiya dhoo varichiita meeting mukati jesu ndokubva aapiya pakati pavo the door was shut but Jesus appeared jesu apinda imomo ndokubva auya kuna thomas akati chibata thomas ndokubva abatiswa thomas apedza kubata bible rinoti akabati he said to him my lord my god ndoda kuuradza ichinhu ichi jesu haana kuudzwa nevamwe vadzidzi kuti thomas ari kudhauta but jesu mudimension yekuopereta kwaaita wakanzwa zvakataura thomas nokuti jesu anga akuoperata in two dimensions mulevhel yezvinobatika nelevhel yezvisingabatike kurati thomas musi wakati nehanditende jesus was also there that's why paakapinda mumba akangosvika kuna thomas kurati nyaya yako anotoiziva zviri kukunetsa ari kutozviziva hamirire kubvunza vanhu andozva kuti hei uri bishop but pane zvauroda kumbopuruvha panapa saka jesu wabva apiya ndokubva ananga kuna thomas ndokubva amubatisa thomas abata zvaabata jesu ndokubva aparidza vhangeri rinodzikisira thomas abata achiti vakatoropafadzwa vanotenda vasina kubata but iye jesu ndokubva aenda kuna thomas kundomubatisa thomas apedza kubata ndokubva aparidzirwa rinomudzikisira iye abata
ukarenga zvakanaka scripture uchaona kuti Jesu ari kuguva mukadzi aenda kundoona Jesu ikoko akasvika kugarden kuguva Jesu akauya kugarden tomb so mukadzi akauya achida kumbudira Jesu akanzi usandibata nokuti handisati ndadzokera kuna baba The same Jesus asati adzokera kuna baba but ari kuenda kuna Thomas obva anomutibata kureva kuti kune mukadzi unonzi Mary wakaenda kuguva ndokubva arambirwa kubata Jesu ndokubva paita Thomas akatsvagwa naJesu kuti abate akatsvaga Jesu akamukira kuguva ane rudo ane shungu yekuda kunoona tenzi ndokubva arambirwa kunzi usandibata iye ane rudo ane shungu dzekuona tenzi ndokubva anzi usandibata handisati ndadzokera kuna baba Thomas ari kudauta asiri kutsvaga Jesu ndiye akatsvagwa naJesu ari mumbana wamuwadzidzi ndokubva anzibata to me it sounds a bit unfair nokuti kune ane shungu nemoyo wokuti ndoda kunoona tenzi wangu ndonombudira tenzi ndifarire jikristu wangu bandokubva anzi iwewo usandibata iye amukira kuguva kuseri but uyu anonzi doubting Thomas ari mumba nevamwe asiri kutombotsvaga Jesu wacho akangogarawo muchechi as just an ordinary member ndokubva anzi naJesu paakapiya chibata so ndobva ndakadiscover mulife murondero kuna mata kune zvimwe zvinhu zvinoitwa namwari kwete nokuti tine zvatinenge taita asi nokuti mwari vanozvideredza kuuya palevel yekuti zvimwe zvinhu zviitike matiri kwete nokuti tine faith but mwari vari kuedza kutobooster faith yako kuti varambe vainewe kwete kuti iwo ndori kuvavarira kuramba uina mwari kune zvinhu zvakaachivhwa nevanhu mulife zvatinofungidzira kuti maybe they were too prayerful kana kuti vane zvimwe zvinhu zvavakaita mwari akavadai bandikazodiscover kuti mwari pane paanouya mulevhu yemunhu nokuti bhaibhuri rangu rinoti without faith you can't please god and this kind of man anonzi thomas is a doubting thomas without faith but god has come down so that thomas will get something out of doubt indakaudzwa kuchikoro kuti formula kana iri wrong automatically the answer will be wrong saka kana shoko richiti without faith you can't please god bandoona the same god ari kuziva kuti munhu yaana faith ndiye anopaya a visit to the person obva amubatisa so ndinodiscover kuti mulife kune zvimwe zvinhu zvinoitika zvatisingafanira kunongedzera effort kungwara and anything chatinofanira kungoti my lord my god handina chimwe chandakaita kana kugona but uyu ndiye mwari nekuda kwekuti ndanga ndakazara kudauta kusatenda kana prayerlessness ndanga ndisinganamate zvachose ndisingatombotsanyi but mwari wakaita chinhu chiri so outstanding zvokuti vamwe vanhu vanotoshamisika kuti wakazvigona sei ukazvachibva sei but instead yekungoti my lord my god tine zvimwe nyaya dzatinotaura nezvimwe zvatinonongedzera pane kudzorera mbiri kune muridzi wayo aita kuti zvinhu zviitike tine dzimwe pfungwa dzatinotanga kugadzira nekuda kuonesa vanhu sekunge tine zvimwe zvatakanyanyogona ndaimbotaura nemumwe munhu pane imwe nzvimbo achiti zvinofamba sei because kana tiri kuHarare kuzimbabwe kustreet will preach almost every day monday to saturday uri mustreet saka munhu anoti zvinofamba sei kuti munhu akadaro ndotomuudza kuti neniwo ndinotoshamisika kuti zvinofamba sei kuti ndikwanise kudaro because its not easy but I do it munhu ukamupa formula yekuti is just the grace of god anoti aiwa but pane zvimwe zvamunofanira kunge muchizoita so sanda kuziva kuti munozvifambisa sei my lord my god istatement yemunhu asvikirwa mulevho yeutera hwake but mwari ndokubva vamubatisa zvisingabatwe nokuti kune vamwe vamukira kuguva vakanorambirwa but iye atobatiswa ende mwari vachito jesu achitoziva kuti murume uyu haatende ndaakutomubatisa kuti ndimuhwine nditende hadzisi shungu dzathomas hakusi kugona kwathomas but ndijesu wazvideredza I'll go a little bit deeper bible paratanga kuverengwa zvanzi after 8 days vari mumba after 8 days vari mumba ndoda kuti bati kuzvira kuti 8 days after 8 days vari mumba Jesus appeared there is a reason why he came after 8 days uchaona kuti munhu paanoberekwa according to the custom yemajudha even Jesus was circumcised ndongwa munoziva nai Jesu paaberekwa he was circumcised circumcision yaitwa after 8 days which means Jesu akarasikirwa neropa rake rekutanga pa circumcision and no one was saved by the blood of Jesus no one was saved after 8 days funga mishana
Jesu waka circumcised as a tradition, custom yema Jews. Circumcision ya iti kwa kana mwanabere kwa after 8 days. Ndopa ipi wazita, uye ndopa ipi circumcised. Which means ropa rikutangara Jesu raka erera. Ropa rikutangara haka loser, haka reloser, but nothing apana haka puna. Yeti ropa ra Jesu. Why? Because iropa rineche kuita ne tradition kwete mission. Unaundinzwa. Tradition itsika mission ndofungwa ya Maria akainga kutafire vanhu pamuchinjikwa. So Jesu paari kuya after 8 days ari kungo representa a mystery yekuti mandiri samwari mune zvimwe zvandinoita as tradition, kwete kuti that's the revelation of the mission. Nokuti the revelation of the mission vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona, but a tradition munhu ane zvimwe zvaanogona kuoneswa kuti atende. I'll repeat again. After 8 days, Jesu paari kuapia obvati Thomas bata. Anu vapari zafutu kuna Thomas kutu vakatoro pafadzwa ndova nutenda lasina kubata. Saka mabati sire imunu kana jisina ropa fadzo. Kuna uti kuna mata kuri traditional akuna ropa fadzo kushika wani revelation. Kana usina kundinzu kwa mila mzokoro refuti. Tradition tika ya yako ya kudeuru wakwe ropa remunu ya itika pa circumcision. But Jesu ropa rekutanga rakaeri rakabva buda mahari risina vanhu vakapona, iropa rakaitika paaka circumcised as a tradition. But as a mission ari pamuchinjikwa akaruza ropa, ndobata akuimba kuti neropa rake takaponeswa. But haisiriro rekutanga, kune rekutanga rakabuda mahari by tradition. Saka after 8 days, 8 represents tradition time. Saka Jesu paari kuya kuna Thomas ari kuti bata, but Jesu paapedza kumubatisa wotayo vakaropa fadzwa ndovanotenda vasina kubata. Kuna kuti kutenda kwa ako kukashaiwa revelation kukangova tradition kuti ndoye FM yedu, ndoye andopinda, ndoye shona speaking, ndoye kumusha zvisina kutya Mwari kunamata Mwari uchirevesa usana kuti you become a church member but asina any miracle, any blessing and anything because you are worshiping in the systems of tradition. Yeah, I'm preaching good, I can hear it. Jesu apia don't vabati samunu chariku bati samunu jiri raite but ariku kujita kuti agone kuhina Thomas na kuti Thomas asati ane revelation. Imagine Jesu asati apakele sacrifice kuti apina mbama kavarwa aine mutumbi usinga batike bando kuvazi wakuti tsana wandika ramba ndiri mulevo form yangu sa Jesu asiri kubatika awatendi. Kuti arimo aka transforma kuti ave ne body iri tangible kuti Thomas abate. But Thomas apedza kubata ndomuregera kuzodabira vanhu kuti sitakatobata isu tikatoprova zvese. Jesu nomubvati tsano yamatobatiswa itori lesa than kusabata, nokuti kutobatiswa kudai inye kuti muri mulevo ye tradition. Tine munhu wekuti asatane revelation asati akuziva kunaka kukosha nekururama kwaMwari kunamata kwake kuri masystems echurch asiri musystem iri spiritual. Nodati ushifte kubva pa 8-day dimension yekunamata etradition kuti uende pa revelation. Why? Because by tradition Jesus lost his blood by circumcision and no one was saved, but it still is the blood of Jesus. Kushika azoluza blood pa cross nekuda kwekuti is now on mission not tradition. So now we kuna mata yakuda a shift a move yekuti munhu uno babo rako rinoti vanonamata Mwari vanofanirwa kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Kuna kuti you must grow in the spirit. Kana wakura muzvinhu zvemweya wa in the spirit wabuda mutradition, it's not about touch
touching or handling things, but it's all about your relationship with him. Kuti vaamu spirit vaakukoshesha relationship, no matter kutarana nenzara dzikwabasa, but nokuti asi tradition yekuti mwari kana asina kuita zvandina mate, but ndeyekuti wakura pakuziva kuti even basa risipo anoramba ari mwari, even ndichirwara anoramba ari mwari. Kuti handimuvwe nezvinobatika, but ndaakubata kutenda kwangu pakuti mwari ndimwari, despite the breakthrough isati yabatika. That's why uchonoti mumuna anenge ane mufaro mchecha chimba chinamata mwari, but uchitoziva maproblems I now and uchitomunzwira tsitsi, but iye anita sekunge anokanganwa. Why? Nekuda kuti akuziva hamuvwe netradition. Nekuti kana ndaguta ndopandichati mwari makanaka, ndotoziva kuti nzara yacho iripo, but ndimwari vakangonaka zvakadaro. Saka there are people who worship through systems of traditions, but there are those who worship in the spirit. They are not moved, but why over what is tangible. Saka Jesu akaiwa vakanyanyoropafadzwa manje, vamwe vanhu vekuti mota yacho isina kupakwa, but akapaka mweya wake muna Mwari. Anonzwa kuti nyika nekuzara kwayo rudo rwaJehovha muupenyu hwangu. Nokuti vanhu move on tradition, vanoda kuti dai yadhraivhwa ndaipaka vanhu vaona kuti ndakakomborerwa, but ndakadiscover kuti kune level of blessing isiri muremu iri tangible, but inocelebratewa bedzi nevanhu vasiri mutradition vane revelation uye vanoziva kukosha nekunaka kwaMwari. Saka Thomas itaipi yekuti kana yabata inonzwa kuti zvaita, but Jesu ari kuti ndane imwe dimension manje yekuti tine vanhu vaakunamata Mwari vachirevesa, but vasina chavainacho zvokuti unoshumisika iwe kuti mufaro wake uri pai. Handisi kuona any breakthrough, handisi kuona zvimwe zvinobatika, but Jesu nobva ati aiwa kune imwe levhu manje isiri muremu yezvinhu zvinobatika, yaamuremu yekuti iye ndiye akachibata, ndiye anoziva kukosha nekunaka kwaMwari. Zvokuti imba yacho isati yavakwa, ndiri Roja ndinonamata Mwari kunge landlord, ndinonamata Mwari kunge musha wakapedza kuvakwa. Wai nekuda kwekuti remu yefaith yangu haisi mutradition, haisi mulevhu yezviri tangible, but iri muremu yekuziva kuti wakandifira pamuchinjikwa, une nyasha nehanya neupenyu hwangu. Zviri tangible zvingangova zviri temporal, chandinoziva is my faith in him. Saka uchinzwa munhu achiti dai Mwari akuwanira nyasha, zvinzvokwa zvina kumira mushe, nyasha dzandakaitirwa pamuchinjikwa dzinodarika masofa kana motikari, nyasha dzandakaitirwa paCalvary, favor yaakadurura nekuda kweupenyu hwangu is greater than whatever chiri tangible. But nekuda kwekuti tirema traditional understandings yekuti as long usati wane isha usati wakomborerwa, chandinoziva kune vanhu vakakomborerwa but vasina chinhu chaanogona kunongedzera, but iye anoti akakudza kwaakabva, upenyu akararama, chirwere chaakamborwara, ana chiremba vakashaya kuti chinopera sei, anorapika sei. Munhu iye nhasi vanhu vanoona kuti dai Mwari vakusimudza, but chandinoziva wakasimudzwa iwewe nekuda kwekuti pawakapfuura napo hapapfuurike nyangwe nemari, pawakapfuura napo hapapfuurike nekungwara, pawasvitswa naMwari hapasvikike nekuti wakachenjera. But unotoziva kuti pasina chinobatika, ndakabata dzimwe nyasha muupenyu hwangu. So Jesu nyangwe Thomas abata ari kuti itori lesa iyoyi yatakuitira, wafara zvako, but akanyanyoropafadzwa munhu unotenda usina kuona. Nokuti kutenda kwako Thomas kuri patradition, kuri pazvinhu zviri tangible, kuri zvinhu zvinoda kaproof mishana kuti una Mwari. Usati there are times yekuti mwana anokudza kuti saka Mwari wako ari papi, Mwari wako ari kupi, because zvatotarisira kuti uve nazvo kana uchiti Mwari ndiye baba wako, tiri kuona usina. But chimwe chandakadiscover, kune zvinhu zvisingatengeke, zvisingabatike, zvokuti Mwari akakuitira zvinongoda a personal conviction kuti vakuru dai asiri Mwari iyanga isingaite. Ukabvunza isusu so pane kwatatiri kune zvakaitwa naMwari, zvokuti ndakasangana nevanhu vakanditi baba shishuo changu ndechekuti dai Mwari akusimudzai. Nokuti vanhu chavanoti kusimudzwa chinodhipenda nezvavanofunga. Pane vanhu pavanosvika pakunzwira tsitsi chemushumiri kuti baba dai Mwari akusimudzai, but wega personal ukaziva kwawanga uri 2006 uri murwere weTB wa beyond repair, wadzorerwa kudomboshara, waparara, wakuswera, wakarara musaidhi memoto, Mwari ndokubva vataura izivi wavo kuti go back to the city and preach, wakuparidza unzwa munhu achidai Mwari akusimudzai.
kusimudza baba ndakasimudzwa pananga karara pacho ene nenda akota to death zvisina kana munhu aiwirirana neni kana kundifarira ndanganda beyond beyond ende imi mamusiko but mwari ndobva vati go back I am with you ndadzoka ndakuparidza kuti asvidai mwari daya kusimudza ndakasumuka zvisingaite dai uyo ukaiswa malevels andandiri haupabude iwo samumwaita kumana hatinoshuwira munhu womwari munhu akanga aprocha pastreet dai mwari akusimudza ai wabosi chaanoti kusimuka ndofunga imhando yemotikari chaanoti kusimuka ndofunga imba chaanoti kusimuka zvinhu zviri mutradition kuti mwari nokuti chatinoti makomborero chatinoti blessing rega ndikudze blessing nemablessings zvakasiyana pakudai blessing ndoropafadzo ispiritual empowerment inogara mauri mablessings zvinhu zviri tangible zvinobatika zvinogona kuonekwa nevanhu zvekuti zvimwe zvinhu zvinobatika zvinoonekwa pane vanhu pauri zvinogona kubiwa kurasika kana kuabuswa that's why Jesu kumukadzi wesamariya akati ini manje kana watenda mandiri ndichakupa mvura mhenyu richava tsime mauri nekuda kwekuti tsime rajakobho ramunonwa padry season rinogona kupwa tsime rajakobho kanonoka kusvika pano vamwe vambochera kana pakauya vane utsinya vanoisa poison mukafa kureva kuti tsime riri outside you riri temporal and riri dangerous any man can tamper with it but randichaisa mauri itsime rekuti no one will pollute that which means a blessing is like a tree blessings are like fruits zvibereko zviri pamuti saka kuti hakutange nemango kunotanga nemuti wemango kuti kuzova nemango hazviite kuti wasvika musango ona paine mango pasati pane muti wacho chinotanga is the blessing you know to manifest up my blessings saka uchiona kuti pandona mata mwari ndotoziva kuti zvinobatika is just temporal why because it's a matter of time because I carry a blessing you know attract whatever unondoona nhasi ndisina chinhu but ukadzoka one after one wa unogona kushamisika nokuti ropa fadzo kana kuti blessing inogona kunza zvibereko any season any time ndakakupa testimony ndakaenda kunoparidza pastreet 2014 ndakatoenda netsoka kuna first kunoparidza ndikadzoka ndichidriver you can't figure that out kuti in the next hour this guy will own a car he has na mari why because when you carry a blessing it's easy kuti wane ma blessings because blessing is like a seed a tree and blessings are the fruits so munhu ane greater blessing ndewokuti mukaita tap around nezviri pari mukamutorera hamugone kutora chiri mari unogona kubirwa zvinhu zvako but havagone kuba chinounza zvinhu zvacho mulife mako unogona kutodzingwa basa but hauna kudzingwa ropa fadzo so you can get blessing outside my systems anotarisirwa nevanhu kuti kana uri apa ndopa zvinoita but chandoziva kana uri muna mwari panoitika zvinhu zvokuti pane dzimwe nzvimbo hazviitike so Thomas akabatiswa kwete nekuti ane shungu ane faith he was a doubting man but by God's grace Jesu akazvideredza kati chingobatawo zvako the same Jesus asati adzokera kudenga remember just after 8 days just 1 week kune mukadzi akauya kuguva akanzosandibata ndisandadzokera kuna baba saka kune mumwe asina kubata nemumwe abatiswa asina kubata ane ropa fadzo but nokuti dzimwe nguva agone kuzviinterpreta ari bitter kuti vatadza sei kundibatisa uyu ndangouya ukuno ndine shungu but Thomas asina shungu anga akangogara kumbo vasvika vakamubatisa ndopa ndakadiscover kuti the rest is not the swift nor the battle to the strong but time and chance are given to all pane zvimwe zvinhu zvine vanhu muupenyu usafungidzira kuti vakangwara kuti vakarongeka mwari akangosvika pakuvatendera kuti vangozvibatawo pamaprinciples nemalaws chaiwe efaith Thomas hapana chaanofanirwa kubata but nekuda kwekuti just after 8 days Jesu ari kungoshova kuti pamwe pacho tine vanhu vari kuoperata mumatraditions yekuti mwari akasaita icha ndofunga hasi mwari mwari akasandidaiso ndofunga handisi kunamata ndofunga saka uchiona dzimwe nguva people will judge you kuti haunamati because une zvimwe zvinhu zvausina zvavainazvo but iwo haisi nyaya yekuti vakanamata inyaya yekuti mwari akatozozviona kuti ava vakasabata hazvifambe zvakanaka vakasabata uyo akabata zvakatosiyana palevhu yekutenda kwavo
Sakona Jesu Luke chapter 5 akamboparidza ari kumvura ari mbotera Peter. Apedza kuparidza ndokubva ati kuna Peter chikana mambure kwakadzika ndokubva wabata hove dzakawanda. Peter paakabata hove ndopaakanzwa imwe message. Nokuti Bible runoti paakabata hove akabva ati kuna Jesu ibvai pano ishe nokuti ndiri mutadzi. Kuti Peter anzwe message anotonzwa fish akaona fish dzawanda ane zvaanointerpret nokuti Jesu paakatoparidza ari mboti Peter hana chaakatenda anotomboziva kuti Jesu mutsveni nekuparidza akaziva kuti mutsveni nekubata so Jesu waitoziva kuti vamwe vese vhangeri vaaright but Peter aruda dziri fish Sautona zvichida mubereki kana kudzivana nevana vako pane waunotoziva kuti uyu anda kutoitirwa zvakati kuti agone kufara. Uyu ndinongona kumudza kuti mwanangu ndichakuitira hangu zvina zvinomira zvakanaka. But kune umwe unotoziva kuti yaregere kuchema takutoti zvatisina kuitira uitongoitira uyu nokuti uyu achiri mudiki. So kune zvimwe zvinoitirwa vanhu naMwari kwete nokuti mune faith hamuna saka muchibatiswa zvimwe zvinhu. Nokuti kune vatikurei Mwari vanotoziva kuti uyu kana akanzadi hatimuluze pano but uyu zvikasaita sezvizvizvi haapinde muno. But ivavo manje vari lesa ndoonenga kuti vakapiwa nguva yekupupura woti umbo uripo tine nyasha zhinji denga richinoziva kuti Thomas akasabatiswa panapa next service hauye mumwe andarambira kubata tiri kuguva iye haana problem nokuti akura amachiwa akatofamba yega kubva kumba achida kunoona tenzi but uyu saka Tomi kana abata mobva mazomupa mike muservice ane pane vamwe vesa one out tista kabata isu tinonamata zvinobatika kutanzwizi that's why Jesu akabva mupa reminder kutaiwa vakatoropa fadzwa ndovasina kubata kuti kana mabata musadadire vasina sawakona kuti Elisha akambotumwa kuzare pati kune mukadzi shirikadzi yaiva neflower shoma nemafuta iye Elisha anga asina chinhu anga ane nzara neanointing chete so paakasvika Mwari vanga vati ndarangarira shirikadzi chienda kwairi ari kutumwa naMwari pamission yekunoblesa ndiye asina chinhu ari kunzi ablesswe ndiye asara neshomawo zvinoti Mwari vaitonzwira tsitsi mukadzi wezare pati that's why vakatuma mufundisi anga ane nzara haunambozvinzwa Elisha ane nzara asina chainacho ndiye akanzi naMwari enda ndine munhu wandarangarira kwanogona kufa ndoda kuti uzvinhu zvake zviwande but vaakutuma asina chinhu kutenda unowanza flower yemukadzi uyu zvekuti dai mukadzi wezare pati akabvunza Elisha kuti munhu waMwari zveropafadzo zvamutara ndazvinzwa kwamabvawo kwakadii oti hachangu chitubu chatopwa futi kwanandiro nekuda kwekuti ive vanhu havagone kuona dzimwe metsi nekuita kwamwari kune munhu asina chinhu anofanira kunge achitokunamatira iwo but uone kuti unenge wakapaka ndonzwa kuti uchamufugamisa why because uri mulevel yetradition yekuti kana ndine chinobatika I'm greater than munhu ane chinhu chandisiri kuona akanzwirwa tsitsi ndiyanga neflower nemafuta atumwa naMwari wacho ndiye ane nzara ane chitubu chatopa uko ndiye ari kuti naMwari chiena unondibatsirira munhu anofa munhu kwete kuti iwo unofa uyu ndomuzvika saona Elisha neimwe nguva anga akudzwisisa Mwari wake ari pamount Carmel akaudza mambo Ahab kuti chitora nguru nemabhiza utize nokuti unonaiwa nemvura ari kupa warning munhu ane machariots iye achifamba netsoka ende anobvira akumbira lift tamambo ndaprofita hangu mvura bandongo nozonaiwa madingo kuti ndingogarawo mukona mungorenyi ngondanzwa kuti mvura zhinji iri kuya akatopa warning kuti mambo kasika yekuenda munonaiwa apedza kudaro Bible ndokubva rati simba raMwari rikauya pamusoro pake akamhanya kudarika mabhiza zvokuti kune dzimwe nyasha dzinodarika zviri tangible kungoti usati waita tape in that realm kune nyasha dzinodarika zvinobatika mambo vane chariot Bible rinoti zvanzi vakatangirwa kusvika naElisha kuJezreel Elisha akatonzwira tsitsi kuti mukuru mukasafamba nemabhiza yanyu munonaiwa mambo otopinda mungoro yemabhiza vachienda simba raMwari rikauya pana Elisha kureva kuti zvimwe zvacho haudi zvinhu zvevanhu unongoda simba raMwari
problem yako wakazvinijusa ukateira zvinhu zvevanhu ukasatsvaka mwari kuti vakupe rimwe simba chakati vanhu vaunobhedha nekuchemera nekuda kwekuti vane zviri tangible inyaya yekuti hauzive nyasha dzakalodwa namwari mauri zvinoita kuti ugone kuovertake machariots tine nguva yataionawo mwanhu vaita zvimwe zvinhu ungoti asi mwari vandisiyirei mwari vandisiyirei ingati ndinonamata mwani mwari vandisiyirei bandokopanda kuzoona script yanoti you shall overtake sawoita mudzo ndinoovertake sei basa hapana maprojects andironga isi haasi kuita mwari une dzimwe nyasha church ndinzwei Thomas abatawo apiwa vhangeri rekunzi vakuru kubata kubata henyu bata hamusati manyatsokomborerwe kureva kuti kana une zvawakabatiswa kana une zvawakaachivha gona kuremekedza vanhu vamwe vasina chavakabatiswa kana kuachivha zvinobatika nekuda kwokuti dzimwe nguva mwari angangodaro achitonzwira iwewe tsitsi do you know kuti job 42:10 bhaibhari rinoti mwari vakarestore back upfumi hwajob after he prayed for his friends job haana kutanga apora kuti anamatire shamwari dzake a sick man prayed for his friends who were not sick mwari vakatopa shamwari dzacho instruction kuti endai nemasacrifice munopa muranda wangu job akunamatirei there was a time abraham wakaenda kuegypt mukadzi wake sando kubva atorwa namambo mambo ndokubva areceive vision in a dream ndokubva anzi namwari you are a dead man wabata mukadzi womuprofita wangu enda unomudzorera muprofita wangu akunamatire There are times yekuti zvimwe zvinhu zvinokuita full around uregere kuva prayerful nekutsvaka mwari inyaya yekuti uya in the tradition mind yekuti I'm blessed because pane chakati pane chakati pane chakati pane chakati but ndazo discover that a real blessing haisi mudimension iri tradition intangible iri mudimension ye revelation nekuziva kuita kwamwari muupenyu wako ufunge masuwa anga akatovharwa but Jesu ndobva apiya imomo kunati muupenyu pane pamwe pekuti vanhu vanokukira mikana but nekuda kwokuti mwari vanokuda unobata zvinhu uri muenvironment isingawanikwe type yezvinhu izvozvo ende kana watochibata gara watoziva kuti ndiye mwari nokuti vanhu vanogona kukuvharira mikana but kana nyasha dziinewo mwari vakuda pane zvinopinda kuti vanhu havasi kugamuchira haisi nyaya kuchechi kumwe kwataipinda so kune vanhu vakabuda muchechi ndakazozwa mufundisi achiti haa kubuda kwemunhu haisi nyaya asi mwari akabuda tovatevera vanhu ivava vakangobuda namwari tovatevera but vakabuda vega vasiyei ndakanzongei pride pandakazodiscover kuti mwari akatanga kutoita zvimwe zvinhu vanhu vabuda zvekuti vanhu vakatozoita pfungwa kuti ndofunga tisi taimisa zvinhu izvozvo why because munhu akabuda kwete kuti mwari abuda munhu akabuda haisi nyaya asi ukanzwa kuti mwari wacho abuda usatombogara ipapo kune nyasha dzinoiswa namwari mumunhu dzisati dzaamuremu yezvinhu zviri tangible but unenge uchijajwa nevanhu vane zviri tangible as if you are not blessed as if hauna mate mwari nekuti Thomas akapiwa mike ane zvaanogona kutsanangura zviri bheta kudarika mukadzi akamukira kuguva akatadza kubata onzi munenge musina faith munenge musina nyasha munenge musina mwari vamwe takasvika pakutobatiswa nazvi but denga richiti rikatarisa wacho akabata roti uyu ari mulesser realm of blessing than mumwe uyu asina chaakabata dai mwari vatibatsira abvisa mweya wepride nekuda kwokuti pride inogona kuuraya munhu ane chinobatika achitadza kuzvideredza kune munhu asina zvinobatika nekuti pfungwa yake inguri traditional nekuti anenge ane pfungwa ingoti haa kana uina mwari unofanira kuitawo something zvinoonekawo sokuradza kuti mwari wako ari kukomborerawo zvinhu zvako tine vanhu vari kutadza kunamatirwa nevanhu vanofanira kunge vachivanamatira muupenyu nekuda kwokuti vane maonero avakaita ari mulevhel yetradition that's why I love and respect mukomana anonzi joseph joseph ari muprison wakainterpreta madreams evanhu vasingamubhadhari madreams evamwe vasungwa ndo aakainterpreta
Ndo rakava a stepping door kuti agone kuzointerpret a dream ya king. Problem vanhu vazhinji, they want to interpret king dreams, they don't want to interpret dreams for ordinary people. Joseph wakaparura hope dzemumwe musungwa asina chaanomuitira kuti azorapanura hope dzamambo. Kune musungwa waanga arapanurira hope akazomishina zita rake kuna mambo. Kurati pamwe pacho pauri kutadza kushumira Mwari nekuitira Mwari, inyaya yekuti uri kutadza kuona kuti papanobudei ndinoitirwei. But chandinoziva ndechekuti sometimes you need to make a name so that the name will attract favor. My first sermon yakaita 1 million views pa YouTube isemoni yandakaparidza kunhamo, kwekuti haubhadhari, kungoparidza kunhamo nokuti nhamo yaitika marai. Ende patoshota mufundisi, kwete nekuti hakuna mafundisi havasi kuda, because hazvibhadhari, kunenge kuitiswa. Yanga itori nhamo yaAnglican. I went there and preached. Somebody anga uya ipapo ndiye akarekoda sermon, ndobva angosvikandawo. And I was shocked that sermon went so viral and yaka attract zvinhu zvakawanda. The opportunity was for free, but a free opportunity was a stepping stone to something great and better. Zvinhu zvemahara zvine mari, ndo pandaka discover. Zvinhu zvisina mari zvine mari, because hazviri zvinoguma nepi, wanozvitora papi zvikasvika papi. Iyo pfungwa yako ndeyekuti hatingoitiswa, hatiite zvisina basa, hatiite zvisina basa. Kune zvinhu zvaunofungidza kuti hazvina basa, iri opportunity for you to be known somewhere. Kurapanura hope dzemumwe musungwa asingabhadhare kunenge kuwaste time, gift ne everything. But the same man akainterpret kwa for free, ndiye akanoudza mambo about Joseph and he became a king. Unoti ushe hwake une chekuita nekudhila nevanhu vasinei, nekuti vangakuitire chinokubatsira. Learn to value people. Vamwe vanhu vakaiswa naMwari mulife mako se a stepping stone. Unozwa munhu achinamatira kuti Mwari ndipewe madivine helpers, divine helpers. Pfungwa yemunhu wese ndeyekuti divine helper is somebody rich who will help you. Let me help you the other side of it. Sometimes your divine helper, munhu ari poor, ari kuda help from you today, and God will take him somewhere to help you tomorrow. In my life, I once met such a guy. Padaishanda kukwekwe 1997, I was permanently employed pa mine. So vakauya vaishanda ma casual, ma temporary, vanga vasina pekugara, ndokubva nda offer another guy a room. And my friends don't want it. Konompire room imba uzapana pamba kuti unoomera usina property yacho mudzimba ma rooms acho. Kuti ma rooms ayari empty, zvanzai wande yako uri permanent, uri isirei munhu imomo. There is no point yekuti ndiswere nemba alashina pekugara, because munhu ainoloja kumbizo achiuya kuzoshanda kumaine. I gave the guy a room. He is the first guy pandakatanga kuparidza 2007 akauya kumba kuzondipa hembe dzekupfeka, because pandaka receive a calling ndaikumbira hembe. Uzapane panonzwa kunga una Mwari, because unongoone message usina boots. Saka vanhu vaidhauta calling yacho kuti Mwari chai anokunyima wa kana matenesi, yes. Obva angokupaka message. Vanhu vana type yaMwari umwe wanoziva ka asingatangire ikoko, anongotangira kumusoro. The same guy paakanzwa ndiri kuparidza akadrive all the way from Chitungwiza akauya kumba, and was so happy. Akaenda mazimona akakazara hemba kana ndazvinzwa kuti uri kuparidza. You did something for me 10 years ago. Ndo yakava stepping stone yangu mu ministry. But opportunity yakauya. Divine helper ari kuya mu life. I once helped him. Ndaitwa divine helper ku life yake. David paakanzi naMwari tevera unokunda, hondodza uri kuda kutevera. Ari mu road haana kutanga ari cover. Ari mu road akaona murume anga asiwa aine nzara. Parod aine nyota, vakamupa chingwa nemvura. Ndiye akaudza David kuti vaamaleki vaenda ne this way. Kuti sometimes your direction is dying and you are not feeding your direction. Mwari havana kupa David direction, vakapa David assurance yekuti tevera unokunda. Bari kuti vanhu vaenda kupi I character yako towards others along the way.
divine helper wako izvezvi ari kutodzungaira mumashanda ari kutotambudzika iyo munamato wako ndekuti God raise somebody a divine helper who help me mamwe divine helpers hauye sevanhu chaivo vane help vanotouya sevanhu vanotoda kubatsirwa newe kuti vazobatsira iwe saka uchiona kuti munhu adadirwe munhu ane value anokosha. Just tell people kuti munozvati mwari unokoshesa munhu kusvika pa level yekuti mwari vane record yekumbosiya denga ravo Genesis 18 vachitombodzika kuya panyika kuzoshanyira Abraham. Vatumwa vatatu vakaya kumba kwa Abraham, one of them was God himself. Do you know kuti mwari vane record yekutenda kunhamo? Ukaenda kubhuku rako ra Deuteronomy mwari vakauya kuzoviga Moses. Kwete kuya kunhamo chete, baba rangu rinoti and God buried Moses. Iwo kunhamo hauende, unonamata mwari ane record yekuenda kunhamo. Ndozwa munhu chandakanakira handisike kumba kwemunhu ndocha wakatoipira. Boys, there is a blessing reconnected nemunhu yaunogona kuita mess around today uchi ndakamirira mwari wangu zvevanhu ndezvimwe ndoda kuzvinamatira mwari wangu. Mwari afunga kuponesa munhu, God became man. Munhu anokosha zvekuti mwari akatadza kuponesa munhu ari mwari kusvika mwari wacho akabva ava munhu kuti aponese munhu. Thomas akapiwa mike anogona kutaura zvakawanda nokuti pane zvaakabatawo zvakarambirwa vamwe but ngaaregere kukanga no warning yaakapiwa kuti ayo vakaropafadzwa ndo vasina kutobata. Uchaona kuti when it comes to revelation panyaya yekunamata mwari, it's not about what you have. Zviri tangible, zviri material, it's a bonus on you. But the real thing pakunamata mwari is your personal relationship with God. Nekuti proof yauinayo kuti mwari akakukomborera, une zvaunonongedzera kuti ndopane blessing. Izvozvo ndoanonzi mablessings. Blessing chinhu chiri permanent in you, chiri spiritual. Chekuti vanhu vakatora zviri pauri avatori nyasha dziri mauri dzinoita kuti urecover again. That's why Samson akanyepera Delilah parakanzi simba rako rinobva kupi. Iye akati mumusoro. Simba ra Samson raibva kumusoro. Saka chona pane paakazonamata kuti mwari ndipei simba. Haana kumirira bvudzi akanamata because aiziva kwarinobva but Delilah nekuda kwekuti haazive mwari saka language ya devil manyepo ndosaka akamunyepera kuti rinobva mumusoro iro raitobva ari kumusoro. And one thing chandaka discover Samson, I'm not a prophet but one thing chandirozoziva chinoita kuti Samson abvundire simba rako rinobva kupi, it means he was a slim guy. Bozi danga akasimba ari munyu habvunzike kunzi rinobva kupi zvo zvingooneka kuti riripo. So Samson was so slim zvokuti mabasa aiitika ndoaiita kuti vanhu vabvunze kuti rinobva kupi. Saiye ndokubva vanyepera manje kuti mumusoro. Ndokubva vadhila nemusoro vakasadhila nekumusoro. Saka iye pane paakazoti mwari chindipai vanhu vaenda varasisa vafuka tiri kubva imomo. And he killed me. Kune zviri tangible zvavanhu zvavanogona kuita temp around with. But the real blessing iri relationship yako naMwari. Don't base your relationship on zvinhu zvinobatika. That's a traditional way of believing. Your faith must be in him and in his spirit. Sauchina tine pfungwa yekuti munhu ane zvakati ndiye akakomborerwa, ane zvakati ndiye akakomborerwa. That's a lower level of thinking muzvinhu zvaMwari. That's a traditional way of thinking. Sauchina nedzimwe nguva munhu anogona kupiwa position muchurch nekuda kwekuti ane rori. Kwete kuti ane mweya mutsvene, ane rori. That's a tradition way of thinking. Pachine chiri spiritual. Handisi kuti maresources akaipa but ndirikungotiwo tradition inotisvitsa kumalevels iwayo. Why there's a song inonzi ane mari ndiye mukuru. Isong haisi pfungwa yaMwari. Vakuru vakuru despite kuti vanei kana kuti havana chii. That's what I know. So chono ndogona kuremekedza munhu mukuru asina chinhu nokuda kuzva kuti kuva mukuru haisi nyaya yezvaainazvo.
Jesu unotouya mumba obva ati Thomas bata. Thomas obva atobatiswa otofara. Jesu obva ati nyango wafara inyaya idiki. Ama dzangu pazvinhu zvemweya. We don't walk by sight, we walk by faith. Why? Because sight iri muremu yezvinooneka, but faith is the evidence of things not seen. So my confidence haisi mumotikari yandofamba nayo. My confidence haisi pasuti yandinopfeka. My confidence is in him. Zvokuti suti yacho ikabviswa, mota ikabviswa, chandinotongoziva chete kuti aneni. Sakuna mata kwangu hausi muremu iri mutradition. Ndiri mudimension yekuziva kuti wakandida wakandifira une hanya une nyasha neni. Kana iye akapa upenyu hwake kwandiri sofa chii motikari chii zvinhu is a matter of time ende zviri muremu yezvinhu zviri temporal chiri permanent chine guarantee is my relationship with God. So Thomas wakabatiswa mufaro wake ndokubva wagadziriswa kuti aiwa vakanyanyura those who believe without seeing ndovari muremu iri kufadza mwari. I'm sure I'm done. But ndoda kuti munhu abve mu level ye tradition aende mu revelation. Munhu ngaabve mu level ye tradition aende pakunamata mwari with revelation. Nokuti ukanamata spiritually with revelation, you don't look down on people who doesn't have cars or houses. You value each believer as a child of God. Kuremekedzana kunouya kana tabva pa level ye tradition. Kuti vanei vanosenza kupi? Vanei vanosenza kupi? This is the house of God, and those who are led by the Spirit of God are the sons of God. Womwana warikuti hana chainacho today kana aina mwari, don't look down on such a person. Munhu ana mwari ari dangerous. Angangodaro ari poor today, tomorrow is another story. Yaunoshama kuti zvakazofamba sei. The same people we look down on nasi kana vaina mwari, ngatichinje ipfungwa idzozo. Munhu ana mwari ana kutombomira zvakanaka. Mwari anonzi zvoshamisa, anoita zvishamiso mwari nevanhu vake, zvokuti chechi munopedzisira maakudemba kuti bati chataizviitira chii. Wai, nokuti takararama tikanamata tiri mumalevels ari tradition, tisina the revelation of God. Munhu wese ane value, anokosha. Munhu anonamata mwari haasi munhu wekutarisira pasi. Chechi ikatungumirirwa naBishop Thomas nokuti vane zvinobatika nezvavakabata, vanochinyira vanhu vakamukira kuguva vane rudo namwari. Uyo akatomukira akarambirwa ane rudo namwari ende akura. Zvokuti denga rinozva kuti even akasabata, bari kutenda kwake hakungazungunuke. Kune kuti munhu unonzwa achitaura kuti ndambonamata zvaramba. Chiri kunzi zvaramba hausi ukama wake namwari. Pane chinhu chaaida kuona chinobatika so. Zvaramba saka hatichanamata. Handambotraya. Peace nejoy mauri murelationship namwari haiko. Why? Because uri mulower level ye tradition. Ndokumbira tisumuke tenda kunamata. I want to pray. Okay, we'll first pray, but I want also to pray with people. Zvingatova unfair ndikadzokera hangu ndangoparidza ndisina kunamata nehama dzangu. Firstly, ndichada kunamata nemavhangeri. Kana kuti munhu unonzwa kuti mandiri ndinonzwa kudanwa namwari, but maybe uri muremu yekuti hauna any sign or assurance yekuti mwari vanewe, zvikuru sei hauna zvikwanisiro kana chinobatika, ndoti mwari akuwanire nyasha. Nandiriko ikoko, but mwari wakazviratidza. So I want to pray. Nevanhu vanonzwa kuti ndirunzwa kudanwa namwari mandiri. I want to save God. I want to impart you the grace. Mwari vakupe nyasha dzekuti ugone kuva munhu anotsungirira pachinhu chamwari. Because mutambo wacho une makata unorema, but nyasha izhinji. His grace is sufficient.
uye nchada kuna matane ya madzango. Kana Jesu waka uya kuna Thomas akati bata. Kudawa kuti pane panoita need ye zvinhu zvinofanira kutobatika muupenyu hwako. I want to release such grace in your life. Icho kwadi tingangotaura kuti remu yei kuti hazvisi tangible ndiyo kuzodiku, but pane pauno need what is tangible. Pane panofanira kutobatikawo mari yacho. Enyasha unadzo, but pane zvinofanira kubatika. Kana akaipia kuna Thomas dora kavharwa, ndoda kuita munamato kuti nyangwe pakavharwa Mwari ngapinze dzimwe favor mu life mako. Vanhu vakavhara nehatred vakakuvenga vasingatombodo kuti ndisvike pauri. Jesu akapinda mumba makakiwa pese pakavharwa, parikuvharwa mikana nenyasha upenyu hwako. I want to pray with you kuti Mwari vakupe such favor and opportunity. Let us pray first. Namata uri pauri pa baba, ndinonamata ndinotaura nyasha. Tshwele wakatendeka. Makapinda nyangwe mumba makavharwa mukati Thomas bata. Mikana yese yakavharwa Mwari. Ndinonamatira nyasha kuti ngazvibatike muupenyu wana venyu. Mabasa ngaabatike. Mikana ngaibatike. Nyasha ngadzidururwe. Feva ngaibatike muupenyu wamudikani mangwanani ano. Muzita ra Jesu Kristu weNazareta. I release grace and favor. Every closed door. Imi Mwari munozarura mikana. Mwari munozarura mikana. Even in a foreign land. Makarangarira Josepha. In a foreign land. Mukaita Esther mambokadzi. In a foreign land. Daniel wakasimudzirwa. Shadrach, Meshach, Abednego vakaelevetwa. Wenyasha muchene wakatendeka. Wazuro nhasi namangwana. I pray for opportunities. Mikana, mikana mumabasa. Mikana, mikana kumabasa. Nyasha dzekusimudzirwa. Aya maoko ngaabate zvinobatika. Nezita raJesu. Nezita raJesu. So I want to pray with a few people. I want also to release the gift of revelation. Do you know what revelation is? A gift. You don't think about it. God drops it into your mind for you to speak it. As if you're studying, you know, from grace. Because when you stand as the mouthpiece of God, God releases something to you. Could you release it to people? It's just the grace of God. So one thing I know about spiritual gifts, they can be imparted. So you can just come forward. Kanauripo, I want to pray with you. Just raise your hand. Raba shataka yadabusa. Riba jade maliga dabayana. Reta bayadiasa konta raboshiata. Hibakate kela masandoro boshiata. Father, I release the grace. I release the grace. I release the grace. I impart him the gift of revelation. Use him, Lord, for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. I impart you the grace, the gift of revelation. In the name of Jesus, receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. Fire. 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 Receive the grace. Receive the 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 fire. Receive the grace. I impart you the gift of revelation. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Come to the nyasha. Come to the moto. Come to the moto. Fire in the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the fire. Receive the anointing.
the grace, receive the fire, receive the anointing, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, I impart you the grace, the gift of revelation. Receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, I release the grace, fire, fire. In the name of Jesus, receive the fire, receive the grace, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire, receive the grace. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire, receive the grace. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire, receive the grace. In the name of Jesus, fire. In the name of Jesus, receive the fire, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire. I impart you the fire, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, I release grace, fire upon your life. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire, receive the fire, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, I release grace, I release the fire of God upon your life. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire. I impart you the grace, the fire of God upon your life. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, I release grace, the fire of God upon your life. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the favor. In the name of Jesus. Receive the fire. In the mighty name of Jesus. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the fire. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Makapinda mukati kuna Thomas bata mikana yese mwari yakavharwa muupenyu hwavo aya maoko yangawa neropafadzo mari ngaibatike, mari ngaibatike, dzimba ngadzivakike, motokari ngadzitengwe, mari ngaibatike. Every spirit yakavhara mikana, every door closed by the devil, I break it by fire. I break it by fire. I break it by fire. Every demonic blockage, I flush it out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every demonic blockage, by fire, by power. In the mighty name of Jesus. Gamuchira munana wako. Gamuchira basa rako. Gamuchira puma yako. Gamuchira utano wako. Gamuchira, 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 gamuchira. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Whatever that is meant to be yours. Chakabatwa nemwe china. Dinorilisa vatuma. Dinorilisa vatuma. Father, I pray. I command the ministering angels. Touch your people, Lord. Touch your people, Lord. Touch your people, Lord. Touch your people, Lord. Touch your people. In the name of Jesus. Amen and amen. God bless you, people.
zita ra Jesu. Hallelujah. Vachiri pano, hallelujah. Vakomborerwa neivhangeri youshe. Amen. Tinoda kuti tose tiombere maoko edo tichitenda mudziyo washandiswa naMwari. Pano pakashumirwa uye pakataurwa pfungwa yaMwari. Pane zvizaruko zvakabuda zvakawanda, pane zvabuda zvandinotenda kuti mumwe nemumwe nelevho rauri, zvichida uri mukuru kana mudiki, unofanira kunge wanga uchinzwa kuti apa panotaurwa nezvangu, apa panoreva ini. Unofanira kunge wakabatsirika neevhangeri yashumirwa pano. Musara Jesu, haleluya.